Rugare ngarve nemi. Inzwai damarakana karumu vangeri yakanyorwa naRuka. Pavaka vakuye mausi vadzidzi vaviri vaJesu vakataurira vamwe vavo zvakanga zvaitika munzira kuti uye kuti vakamuziva sei pakumedura kwaakaita chingwa. Pavakanga vachiri kutaura izvi, iye Yesu pachake akabva amira pakati pavo ndokuti kwavari rugare ngarwe nemi. Vakavhunduka vakatya vachifunga kuti vari kuona dzangara dzimu. Iye akati kwavari, ko muri kunetsekana mumwoyo menyu neiko? Ko mibvunzo iri kumukireiko mumusoro menyu? Tarisai maoko angu netsoka dzangu muone kuti ndini chaiye. Dibatei muone nokuti dzimu dzangara harina nyama namapfupa sezvamuri kuona ndinazvo. Akataura izvi akavaratidza maoko ake netsoka dzake. Vachiri kupokana kudaro pamusana pekufara uye vachinyatso kachikamadzwa, akati kwavari, nechekudya here pano? Vakamupa hove vakagocha. Akaitora akaidya pamberi pavo. Akazovataurira achiti, aya ndiwo mazwi angu andai kutaurirai ndichinemi ndichiti, zvose zvakanyorwa nezvangu mumutemo waMozisi nemuvaprofita nomunziyo zvaifanira kuzadziswa. Akavazarurira pfungwa kuti vanzwisise magwaro matsvene. Akati kwavari, zvakanyorwa zvichinzi Kristu aifanira kutambudzika uye kuti amuke muvafi nezuva retatu, uyewo kuti kutendeuka nokuregererwa kwematadzo kuparidzwe muzita rake kumarudzi ose, zvichitangira muJerusarema. Imi ndimi zvapupu zvezvinhu izvi. Apa ndo paperera dama rakanaka raKristu ranhasi. Hama dzinodiwa muna mambwede Yesu Kristu, chidzidzo chedu chekutanga chanhasi chinotanga kutaura nezveuchapupu hwaPita kubva mumabasa avapostori, achiparidza achidura pachena kuti vanhu venguva yake vakauraya muridzi woupenyu, asi Mwari akamutsa muvafi. Iyewo zoti isu tiri zvapupu zvezvinhu izvi. Anovaudza zvakare kuti kuuraya kwavo kwakange kwakauya mushure mekuti Pirato akanga aona Jesu asina mhosva.
akafunga zvokumusunungura. Anzi asimi makaramba. Nyaya yaanoda kubudisa pachena ndiyo iyo kuti munhu asina mhosva akapuwa mutongo wevane mhosva akapedzisira aurayirwa mhosva dzisiri dzake. Zvichitaura rwendo rwaJesu uye chinangwa chekuuya pano pasi kuti azova mupiro unobvisa matadzo apasi, azova iye mutakuri wemutongo wemumwe nomumwe anotadzira Mwari zvinokodzera kuti aparadzwe achekane ukama naMwari nekusingaperi. Chidzidzo chechipiri chinobva muna Johani zvikanzi ndinokurayirai vanangu kuti murege kutadza. Asi mumwe wenyu akatadza tine murevereri pana Baba. Achitora zvakare kune izvo zvakaita Jesu zvekuva iye anopfupira matadzo apasi. Oti iye ndiye achatireverera chigaro chake chigaro chetsitsi, uso hwake uso hwetsitsi. Kudaro ndiye anotiregerera, ndiye anotisuka matadzo edu ese, ndiye anoita kuti tigone kusvika pana Baba takachena. Asi anoramba achiti ini ndinokunyorerai kuti murege kutadza. Asi kana pazoitawo mumwe anotadza, ngaende anozviwisira patsoka dzomununuri. Anotaura zvakare muchidzidzo chechipiri, anzi munhu anoti ndinomuziva asi asingachengeti mitemo yake munyepi. Kumuka kwaiye Jesu kune zvakunopa kwatiri, kunotipa simba rokurarama upenyu hwakasiyana chaizvo noupenyu hwerutadzo. Kunotipa simba rokugona kurarama upenyu huri kutaurwa ihwohwo, upenyu hwechokwadi. Tine matambudziko atinosangana nawo mumwe nemumwe wedu mukukura kwake, kwokuti hatisi kuzvipa nguva yakawanda yakakwana yekuti isu tizviwisire patsoka dzaMwari, tishandwe nesu negrasiya raMwari. Zviri matiri zvinotirunzira kukanganisa zvikurirwe. Nezuro ndichitaura nevamwe vadiki vekukati uko vakanga vari pakupemberera upenyu, ngopemberera upenyu, havana chimwe chaari muri kupemberera chiku, paita birthday here, paita muchato here, hanzi aiwa tinongopemberera upenyu, vachigocha havo, vachitamba, vachifara. Ezuro takanga ndichivayeuchidza kuti upenyu hwedu isu hwechitendero
Unoda kuzipanguva yekunamata yakanyanya. Nokuti mukunamata ikoku tinosangana neuyo watinonamata. Mukunamata ikoku mhepo dziri matiri, matutu atiri ari matiri anonyaradzwa nouya atinonamata. Kunamata chinhu chagara chakakosha kunyanya kuna avo vanoti vanomuziva. Achisi chinhu chataka tanga isu, asi chinhu chatinoona chichiitwa naJesu. Ndosaka iye shoko rake rakati koshera ndiroku nditevere. Itai zvandine itaini kuti imi mugone kukurira izvo zvamunosangana nazvo pasi pano. Iye anopedza nguva yakawanda achinamata. Anoenda mugomo kakawanda achipedza usiku hwose achinamata. Anozvitsaura kubva pana vamwe achienda ari ega kunonamata. Tinonzwana vaHebhero chapter 6 anzi nguva yaanga ari pasi pano anzi akanga achinamata aine misodzi pamatama. Akanga achinamata zvekurevesa. Dzimwe nguva ukaona munhu achichema kana wanga uchiseka waakuzvinyima kodzero yekufara. Wakuti waita sei? Nokudawo kuti misodzi ine zvainoreva. Pane kurevesa kwasvikwa nemumwe munhu pamwe ari kusuwa. Asi mumwe anogona kuchema achifara. Ukamubvunza kuti waita sei unzi? Waziva. Anzwa kuti bhuti wangu awana visa kuAmerica zvandibata. Ndopaunobva wazvipa mvumo yekuchitanga kuseka manje. Tisaka kuchimi ndikufara. Tobva tatanga kufara naye. Misodzi kunyange iri yekusuwa kana yekufara ine kakurevesa. Hanzi Jesu ari munguva yake yekunamata aisvika ipapo pakunamata zvine kurevesa. Isu kazhinji runamato rwedu rune zvine kakuda kuti zvipfuure. Ndinyore mubhuku rangu kuti ndanamata. Pane mumwe munamati mukirike katorike muna vanhu vakawanda vanodaidzwa kunamata zvakasiyana siyana. Mamwe vanonzivo mahemits vanodaidzwa naMwari kuzvipira upenyu hwokunogara, upenyu kure navamwe. Pamwe ari mubako, vamwe vari mugwenga, vana Carlo Careto, vana Charles de Foucault, vamwe vachitongovakira monastery yavo pakati pesango, vachingozvipa nguva yekunamata chete. Ndoupenyu hwavo. One of these hermits anonzi iye brother Carlo Careto, in one of his books
letters from the desert. Anobvunza mvunzo kuti ko tinonamatireiko nhai kana tisingasangani nouyo anopukuta misodzi yedu. Mubvunzo unezva uri kutaura kuti munamato wako kana une kurevesa une paunofanira kukusvitsa kusangana nouya anopukuta misodzi. Anoti iye zvakare, kana ini ndichienda mugwenga handipfeki sutu, kuchena chinhu chakanaka, ndoda kukorokotedza. Asi tiri kutaura zvekuenda mugwenga. Hanzi ini kana ndichienda mugwenga kunonamata, handipfeki, ndinopfeka marengeni. Hanzi kuti ndigone kukunguruka zvangu mujecha nguva yese yandinenge ndabatwa norufaro rwouyo wandinosangana naye murunamato rwangu. Rufaro rwake runosvika pakuzviwisira pasi, achikunguruka zvake, achizonyongoka senyoka. Kwese andozviverenga ndonge ndichida kubvunza kuti zvaimboita sei kuna Karlo kuti asvike panguva iyoyi yaanosanganikwa namwari nenzira inobatika kudai. Kwaiyo minamato yedu inombotisitsa papi? Rumuko rwaJesu rune zvarwakazarura kuti isu tigone kuuya pamberi pamwari mukunamata kwedu tiri vamwe vanhu, asi tigozobvapo tava vamwe vanhu. Our prayer haigoni, minamato yedu haigoni kutisiya tiri zvatiri. Inofanira kutisvitsa pane chimwe chinhanho. Francis Musande paakaenda kunonamata akamirirwa nabrother wake Bruno kwemazuva 35. Opa, wanoona kusiyana kwedu ka? Munhu akati ndimirire kwe 1 hour, unobva waenda ndii? 1 hour? 30 minutes unenge wako wakutoita imwe plan handii? Pane vamwe vanhu vanomirirana for 35 days. Aenda kunonamata zvikanzi ndimirire. Asi kuda kuenda nomumwe munhu ari kuda kuenda ega. Tauya takawanda kuzonamata. But there is a moment, pane imwe nguva yaunofanira kudanwa wega. Zviya zvinonzi naJesu paanoenda mugarden reGetsemani, mirai pano ndichambononamata. Iye anoenda mberi vonotatsurana nababa vake vavega. Moziva kana wavega kushamisira kunopera. Kana une vamwe kandoo paunenge uchiita madeclarations. I declare power. Zvikazoti uchishandisa churungu uchidii.
Wega. Ikoko hakuna kushamisira, hakuna churungu. Chinonzwika nemumwe munhu. Kuti nhasi ashandisa iri zivara iri. Zivoko avhokonorera Mwari. It's just you. Neurombo hako. You need time to separate yourself. Kumbozvitsaura. Wenda uri iwewe. Unosangana nouya anonatsokukuziva. I was saying to the young people yesterday, isu mupenyu iko zvino izvi takudzidziswa kunamata kuviri. Zvinobvawo kune mamwe masangano vanotidzidzisa kutaura. Zvinobva kusangano tinodzidziswa kunyarara. MaRoma, munamati wechiRoma unofanira kukuu. It must be like a triangle. Unotanga une mere mere uchienda kusika wanyarara. A Pentecostal prayer inofanira kutanga like a triangle futi ine mashoko mashoma uchidzidzira kune vamwe uchiwedzera vocabulary uchiwedzera usonzi ah that guy prays. When he's praying, when he's loving God, when he's opening up, when he's speaking, hallelujah, huh? So, down. Yeah, dear, down. Mumano tie, tererai mambo muranda wenyanu tau. We are told again. I see the most difficult, the Catholic prayer, and the Uti Taura in Mambo Muranda Wenyano Tere. The deepest prayer is to come here and sit for an hour. And simply say that Mambo Taura in Muranda Wenyano Tere. Pati kana ukauya muno ukanyarara pamberi paYesu musakramenti. That's why there is a light there. For those who are used to speaking, nova vajaira kutaura. You want to speak until you are tired. Until you have convinced yourself that I have told him. The discipline, daidzo yekugara, uchiterera, chinu, chakaoma. I am reading these days a book called The Cloud of Unknowing. And it's a book that is saying, that is, in summary, saying, teach yourself to shut up. And so that you can learn how to listen. And he gives a very perfect method. And this is the method, very easy. Hanze uya pamberi pamwari and repeat just a little phrase.
Kana uchida kutaura na Mwari, dzidzirazo akataurwa na Jesu, yanzi kana kana muna mata, mushashandisa mazwi akawanda. Nokuti baba amuri kutaura anoziva, zvamuri kukumbira muzati makumbi. Anzi kana ona mata, within now the tradition of the Catholic Church, Sataka this one must take good head. And be like Bartimaeus, Imbozi, it has a Bartimaeus. I know a monk who I used to go to for my retreats many years ago. He's dead now. He was a Benedictine monk. Kubvirane makore 14. Akapikirane 14. Ndokubva adaidzwa nevakuru vavo vakawanda zvikanzi. Nonga imboxumu munamato amuchanamata kweupenyu wese. Anzi yaka nonga mbox munamato wabatemeyo. Yeso mwanakomana wamwari ndinzwi neotsitsi. Pandakaenda kunomuona. At that time, he was about 78. And he had been in the monastery for 64 years. Ndo vandati, ndangandi chiverenga, bukura kalo, achiti iye, the beginning of all prayer is to simplify it. Kana wakuda kutanga kunamata chaiko, chirega kuanza mashoko. Fupiso, fupiso. Ndo pauno tanga kunamata. Nokuti hauchatsvagi zvekutaura. Wakungoziva kuti zvauri kutaura zvakakwana. Nokuti iye waunotaurira akakwana ovuti. Kudaro. Ini ndikati ndiri kunzwa nakalo kuti kuti nditi ndakunamata mashoko mashoma akakwana semashoko aBartimaeus. And then the old man mudara this man started crying. Zvikanzi ndo secret yekunamata mashoko auri kunditaurira aya. I have been praying the Mduangor Munamato wangu for the past 64 years. And it will be my prayer kusvika musuwa ndinodaidzwa. Ukaona this monk, this old monk, ukaona upenyu hwake, zvava nemunamato uyoyo, unoona kuti zvechokwadi munamato rwendo rwekupinda muna Mwari. Kwa ava, iwe hausati wava, uri kudaidzwa kuti usvike ikoko. Up until we learn how to pray intensely, and yet namashoko mashoma shoma, kunamata, tofana kudzidza kunamata kwakadzama, namashoko mashoma shoma, kusvikata dzidza izvozvo. Atisati tashika pakunamata. Tichiri kudzidzira. Atinambosiya nevadzidzi vari kuti kuna Jesu tidzidzisei kunamata. We have to learn to pray. Kushandisa mashoko mashoma shoma. Yesu mwanakomana waMwari ndinzwirewo tsitsi. Mashoko mashoma shoma. Atakatanga kudzidziswa naJesu anoti kwanira is the Lord's Prayer munamato wababa wedu. If you were to pray that prayer every day and every moment for the rest of your life, just that prayer, kunamato kwako kune kwakakwana. As now Augustine, ndom namato wakakwana. Ukanamata zvinopikisana
nemunamato wababa wedu uri kutadza. Hausi kungotadza kunamata, uri kutotadzira Mwari. Minamato yatiri kudzidzisana mazuva ano ndiye kudimanda, ndiye kudeclare. Imboitora munamato iyoyo uitarise namaziso ababa wedu. Francis Musanda akambopedza usiku hwese achinamata munamato wababa wedu. Anzi ndasvika pakati peusiku ndakazotadza kuunamata. Nokuti maziso angu akazaruka. Nzeve dzangu nzwisiso yangu ikatanga kunditaurira kuti ndiri munhu anonyepa. Nokuti ina handiregerere vanonditadzira ini. So kuregerera. Anzi mutiregererewo zvatokutadzirai. So kuregerera kwatinoita vanotitadzira. Mari tiregererewo sezvatinoita isu. Can you be pamberi pamari a model yekuregerera? Kuti Mari dzidzai kwatiri. Papo kana zogona kuti ivo vanoregerera zvisina without holding on and they all know sigodi mutiregerere usokuregerera kwatinoita izvozvo. And for the first time Francis says I realized that I was a liar. Many of us would like to pray other prayers without dealing with core issues that really make us identify with God. I would rather pray for success. I would rather pray for a job than to pray that I be able to forgive. I would rather pray for the opening of opportunities than pray that I be more loving and kind. You can have a person who prays for 2 hours. Aruma grounds when you go. I tamba karate yake. I see this very same person is the most cruel. So no pindira na babi. Prayer must touch those things. Primarily, zvinobatwa naJesu mumunamato wake, kurombedzwa kwezita raMwari, total dependence upon him, tipeiwo kudya kwedu kwezuva. Forgiveness. These are the core issues that must be addressed in your prayer. But for you now, I declare, I'll keep declaring. Let's see how far that goes. It's a good exercise. It's a good vocal exercise. You might end up being one of the great singers. Don't you work out exercise on my vocal cords? We need to learn how to pray. You can go on a prayer challenge. You take your rosary, and on every bead, you say the Our Father. The challenge is this. Tunguwa yese ya unona mata baba wedu. You become more and more aware. Utanga kuterera zvauri kutaura. Utanga kurevesa. Pane zvese zvaunenge uchitaura. Baba wedu vari kudenga.
Zita renyu ngari namato. Umambo enyu nga usike. Have you grown in that desire that the kingdom come? Kutonga kwa mwari. Kunerue nzaniso. Kune tsitsi kusike. Kana kuti iwewe uri munhu yaudipewo mukana tipindewo madhiriya ya iwe mukana tiwanewo zvatinowana iwo ndizviunganidzire mwari wangu that prayer is perhaps the summary of all prayer Jesu paakaenda when he was in trouble He even summarized the Our Father. Akabva atimura baba wedu. Pakanga zvinzwaoma. Wakangomunzwa achiti baba kwamuri zvinhu zvose zvinogoneka. Pisai mukombe uyu asi kwete kuda kwangu kuda kwenyu kuitwa. Hanzi akaramba achingodzokorora munamato uyo. Baba. Baba. Baba imi munondiziva ndiri kuroiwa pano zvino hazvizvikobati vandira pano murume anouya pakati pausiku pakati pausiku here baba baba kwamuri zvinhu zvose zvinogona Makambona matter that prayer just for a moment. Baba kwa muri zvinhu zvose zvinogoneka. Abba, to you all things are possible. Abba, to you all things are possible. Have you ever said that prayer from the bottom of your heart? Have you ever said it repeatedly like Jesus? Until an angel comes. Have you ever said that prayer until your face begins to glow? Patinagiravan. Gati Jitongwe is a permanent resident. Pure boxy edive panobams or a gom. Kalamondu Taga, Mugondu on the Apa Mozaria, Jesaria. Patinagiravan. Did you go to a Edun Zondo or did you go to a Skangan Patina Girapan? Peter is amazed at how Jesus can so easily go into the depth of prayer to the point that he begins to shine. Peter anovhundutswa nezvinoitika kuna Jesu kuti kana onamata anoenda kutsikwa munamato zvokuti anotanga kupenya. Iye achiona ari kunzanza zvatinakira. Prayer must take us into the depths of God. And so prayer becomes very important for our Christian identity. A man, a woman of prayer is indeed a person who is identifying with the Master himself. Take that call. I want to end this reflection
Perhaps on a difficult note, you see, when Jesus rose from the dead, Yesu paakamuka muafi, zvinoita sokunge rufu rwake namatambudziko ake chakanga chiri chinhu chapfuura. Nokuti angamuka muafi. But zvatinoona ndezvekuti he keeps on taking the disciples and ramba achivadzora kuchipianiso chake nekumaronda ake. Onai maoko angu aya. Onai tsoka dzangu ndidzodzi. Tarisai mwena yakaitwa nama nezvipikiri mumaoko nemutsoka. Isai maoko enyu parutivi rwangu. Namamwe mazwi. Chipianiso chake namarwadzo ake hazvisi zvinhu zvakapera nekumuka kwake. Zvakaramba zviripo. As the marks semaronda auchaziva nawo kuti ndimambo. Tichaziva kuti ndimambo namaronda ake. Saka Isaac akati namaronda ake takaponeswa by his wounds. Always his wounds. Vana baba vekirike vanotidzidzisa kuti Jesus remains fixed in his passion. Hanzi anoramba Jesu anoramba akabatirira pachitiko chokufa kwake nekumuka kwake. Hachisi chinhu chinopfuura, chinhu chichangoramba chinogara chiripo. In other words, he permanently identifies with the wounded and with the wounded world. When you see in your world and in my world those who are being wounded by all forms of injustice, then know that that is a clear sign that in the midst, mukati meivava mambo aripo. Because he has decided deliberately to identify with those who are subjugated, with those who are being attacked, with those who are victims of all forms of injustice. And hence we have to be alive always to the many different forms of injustice that our world suffers. Because in being alive to these forms of injustice, we are actually tracing the path that the Master is walking. Don't look for him in a gated community. Gated community. Yekuti vanayo mari chayo chayo vane jurawo one. Zijurawo. Mukati umu. Avatyanani. Avabirani. Nokuti vane uwandu hwezvinhu zvavakabira vanhu vari kupi? Vari kunze kwemajurawo. Zai. Kwese togobirana sei. Isu tichitora tichibva tadi taisa munhu. Imomo ndo mune golf course. Rukwana Tiger Woods. Nogara mamillionaire. God is found outside those walls.
Because he has identified himself with woundedness. Oftentimes, people fail to see that they are being wounded by a system. And we begin to blame ourselves and our lack of prayer. You know, sometimes you blame yourself and your lack of prayer when you can't find a job. But panavanu 145 aru kuzvi blame. But mabasa 5 oh man. The my human rights. Anombotichi. One of the human rights. Chinofanira kuwanikwa nemunhu pese. Ibasa. You must get a job. In other words, we must provide opportunities. It's not that you are failing to pray. Is that something is wrong in the way society is running its things. And is it's me and Guamuna, not just Guamuna, it is in the Catos, the Governor, Madame, that don't go not eat. Karatin da eater, but a panaku in a wonder weed. Perhaps we need to think deeply about the ills of society and about how we can mend the ills of society so that we have more opportunities. Iwe ukapuwa that opportunity to run, to serve in a public office. What would you do? You must be the service provider. Ungangwe itawe resa mats babako. Kana kudina mats teguru ako. Kauti chungo pina emu right. Home zangu adina chungu. And you spend the next 5 years jizadza home zangu. There are some people who went into public office solely to create opportunities for others. When we don't create opportunities for others, we join those who are wounding the master. We refuse to identify with woundedness. We are the ones who wound the world. But at our level, you look at, I've said this before, you look at the way we relate to one another, imimi vechidiki, mapatiro atinoitana. Others already vava ne kame kaonero kavanoita mumwe nomuona not as a brother or a sister but as an opportunity. Sometimes nomuona as an opportunity for a free meal. You see, when you begin to see that, That's how a lion looks at everything else. Ndika dimuri andaka dayo. Ndika muhandira apo.
Ini na wana wangu togo na kurara tichijula pana. Mazuwa matatu singa mbofungizwe chikafu. We can take advantage of the weak. We can take advantage of the disadvantaged. We can use other people as things. And when we do that, we then realize all of a sudden that we have lost the master. The master is in the victim that you are abusing. The wounds. We are snuffies. We are snatch kafu chagakwan. We are kure merwa. Ne wupe nyo asachidaku kuita meet their dream. These are the wounded ones. The master identifies with the wounded. And when they pray from the position of need. Dangerous is that prayer because it is actually speaking from the position of Christ on the cross. But those who have been, who have crucified, are those who also go, "Chitiburuka ka, kozwa wai mutawa mwanu muafi." Never am I a team of abusers among us. Today we want to say, when we are men and women of prayer, kati kangetawa vanu, vanuna matachaizu, tichatanga kuvana maziso anona, udzvanyiriri nokusabatana zvakanaka kwatinoita. Tichatanga kuona zvinhu zvakaipa, matinogara, matinorarama tiri, tigotanga kuda kuva vanhu vanozvigadzirisa. Takumbira Mwari iro gracia irori, rokuti zvese zvitangire mumunamato wechokwadi, tipiwe maziso ekuona zvinoda kugadziriswa. Muhukama hwedu, munyika, pasi patinogara, tisava vanhu vanowedzera matambudziko apasi, asi vanhu vanoarerutsa. Muzita raBaba, neremwanakomana, neraMweya Mutsvene.